Nyaya yaPassion Java yapindirwa nemaprofita. J Israel coming through for Tinashe Mutares. J Israel vaona kuti beta vaburuke kumaterrace vakati ivo leave Tinashe Mutarisi alone right now or else ndakutoitengawo nyaya yacho. Tongopedzerana. Remember, it will only take me one video and one proof to shut you down completely. You have done so much damage, but at this time I won't let you go scot-free. Internet yakuchizonakidza manje. Israel vatoona kutoti beta vachipindira ivo ka naPassion Java vane history yekusawirirana kumashure. J ari kuti iye ane nyaya dzakawanda dzaanoziva pamusana paPassion, ende musakanga moti vakomana kana vachienda kunoshanda vese kumaprofeti ukoko vanozivana. Saka ari kuti iye anoziva the most intimate nyaya yaPassion Java, anogona kuiburitsa one video one proof yaainayo akangoidropa kudai internet yakunakidza vanhu vari kuti aiwa Israel iwewe dei wachimira neevidence yako Passion adefeatwa tatozviona. Iko zvino mukomana ari kuDubai kwaari kudya mari zvakare achingoti kopo sezvaanosiita izvozvozvo. Aita 2 mavideos ane same script achingotaura kuti iwewe weneshi unongosanganisa pendi dzako nemvura, hauna mari seyangu. Iye Java ari kutaura mari ipi? Mari yemupiro yevanhu. Mari yemupiro ndoyaari kutaura kuti iye ari kutya. Anditi saka ndo nyaya yatiinayo so far kuti J ari kuti iye ari kuzosimuka orura mukomana nekuti nyaya yacho yakuzombowa manje. Gadzirirai guys, internet yakuchiputika.